akau yakuhope dzaundirere zvikanzi nini ndadzoka ndiri kubva kuchoni asi handichafemi handichanzwi handichaoni handichagoni kutaura neni rufu murayiro wamwari asi hazvisi nyore kufira kana kufirwa mudhayasipora asika regai kupa hama neshamwari mitoro yekuzopera vezimna life diaspora funeral cash plan vanoti gara wakagadzirira semusoja nekuti hauzivi musinungura nediaspora funeral cash plan cover inosvika up to $20,000 iva gamba ugovigwawo segamba vabatei padiaspora funeral cash plan.com or whatsapp number unoswera wava necover nhasi.